Iwe Pau, garai mumba imomo. Muti zi. Ngwazha mabagwe mune zera mabagwe. Don't move yourself. Mira ipapo. Don't turn your cam. Mira, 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 mira. Stay tuned. Gara pasi. Don't any movement. Mira, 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 Do you mira, mira. do. Gara pasi. Ko chii? Right. Mira. Saka kureva kuti iwe uda kundiremera handika? Ndasabhuku kundadii? Uda kundi hausandibvunza mubvunzo usewe nhowa nhowa manowe. Ndati uda kundiremera here iwe? Handiremi sabhuku. Nyaya dzako tikudziziva dzatendera pasocial media. Uda kushoresa ini sabhuku nemapurisa angu aya kwamambo kundikuregerera nhonzva tunzva ikaita sewe ita zvairi kuita muno izvi. Ah, ko indaite ini? Uri kubvunza ini. Waka uri kuziva kuti wakauraya mukoma wako iwe. Wakauraya mukoma wako ukamutorera munda ukamutorera stand yake kuno kanzuru. Uri ani iwe? Haiwa sabhuku hamuna kunatsohwisisa. Handina kumuuraya mukoma. Ndakangomisira mushonga akazongofa ega uyu. Wo uri kuziva kuti mukoma wako akatomisira mushonga Akatofa. akatofa zvake. Utori nemhosva. Ndozvauri kuziva wauraya mukoma ndobva watora mukadzi wake ukamuita rape case iwe. Aiwa aiva mukadzi womukoma wangu zvaaisi rape case. Hayi ngadzi rape case mukadzi womukoma wangu. Hauna kumutora iwe akaramba akakuudza kuti zvautondiita zvekundiita by force ndinoda kutora mapurisa ukamuita uraya iwe. Aiwa pakada zvimapurisa ndikati nenyaya inozobuda zvakanyara munhu mukuru munhu mukuru asenesa bhuku ndinzi kwaita batirwa kuti ndaita rape case. Ndobva wamuuraya. Iwewe uri kurimisa vana vamukoma wako wakavasunga negejo. Wakavasunga negejo. Asi kuti ndivo vakaripotera vana pavo. Iwe uri kutaura ndiwe uri kurimisa vana vamukoma wako. Wakavasunga negejo iwe. Vakarima mabagwa awa auma awa sabhuku awa. Wakavasunga muhuro negejo kudai. Zvazara pasocial media, zvazara paYouTube, paTwitter, paFacebook, paInstagram. Vanhu vese vari kundifona naye vakachongwe. Ona zvoitwa muraini menyu. Iuri iwewe. Mombe dzadzakaonda sabhuku. Ndichiona kuti mombe dzakaonda. Warimisa vana vamukoma wako panapa. Handiti ka? Uchiva ndipe foni yako mupurisa, ndipe foni yako mupurisa. Foni yezve. Mira ndikuratidze kuti kana usiri iwe vanhu zvavari kutaura kuti hausi iwe here? Sabhuku, zvimwe zvinhu musangonhikira. Nyaya dzako dzose dzikutozikana chikomana. Hausi iwe here wairimisa vana? Jinda. Ko ndakapinda maTV nemafoni nemanhingi nguva ira. Utaura kuti iwewe wairimisa vana panapa wakasunga negejo muhuro muno. Mombe dzaka dzaonda sabhuku ndikaona kuti ndodini kuti ndidye. Ura kuti tinokuroka ungaite zvinhu zvomudunhu mangu zvinhu zvonishoresa mudunhu mangu iwe zvonishoresa vata pasi vata vata pasi handina kuziva sabaiwe zvangu ndourawa nepau vata pasi mwana ndovandikarima waishandisa semombe uchishandisa vana semombe pano ndaiti vadye wauchiti mapurisa handina eto mambo vachihwa tikachongo uri kuregerera vanhu vachidaro napresident naminister prime minister na nedivorce child marriage child abuse unenge waroorwa nemutoriro iwe kana ndaiti vana vanguwo vanari pamba zvavari kushanda sabhuku vachishanda mushandiro wokusungwa negejo kudai Ndiri chero munguva yeudzvanyiriro vana mai vedu Wasunga nechitoro vaingohamwe sunga navachena. vana. Saka uri kutora kuti vana vapa nguva yevachena. Apa pakaposheka sabhuku. Ndafundawo. Maiwe, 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 maiwe. Panguva yevachena ndoyauri kuisa vana. Nguva yevachena nhasi kurikita. Ndiwirewo. Maiwe, Kurikita zvokuti wega uchanyatsoziva kuti Nai pau. Maiwe, maiwe. hatisi kuta zvokutamba nepano. Maiwe zvangu. Tauranyi nhambo yako nenyaya yako kuti iwe uda kuita ani muno iwe. Chiregai ndichiripa sabhuku. Uda kuripa chi? Tiri kukuindisa kupolisi. Kumapurisa ehuman rights. Ndoko tiri kukunangisa. Nemune nenhau yevana here vana vana chaivo. Kana izvokugara uchagona nekurohwa. Ureva kuti hausati watanga. Toda kukurohwa zvokuti chero kusvikana pakuti raini rese rino iri richaziva kuti isusu tinokuraka. Nai sabhuku vana vanongodzidziswawo kushanda asi Kudzidziswa nani? Vakachongwe. Urakuwaneni ati? Vakachongwe. Aiwa kana. Aiwa. Maiwe. Wataura toda kuwanini? Vakachongwe. Simuka, simuka, simuka uite joke joke. Mune munhu mukuru vakachongwe. Ah, wakuona kuchembera kwangu. Wakuona kuchembera kwangu andika. Uri kuona kuchembera kwangu iwe? Ah, muna kuchemberesa. Hauoni kuchembera. Simuka uite joke joke. Izvezvi. Izvezvi. Ndojoga hangu. Bvisa bhutsu. Haujogi une bhutsu ka. Bvisa bhutsu izvezvi. Nasabhuku. Ujairira mutemo wa. Imi ndimi mwanani? Nemi mupurisa muno. Bvisa bhutsu, tati bvisa bhutsu. Gara pasi, gara pasi. Mwanani? Gara pasi. Purisa wangu yako. Naye. Mupurisa. Maloya panapa. Une maloya iwe. Ndasara ndakamugarira. Adatiza. Adatiza. Ndaida kutsvetera nini? Aiwa. Wakatsvetera chi? Naye. Aiwe kani zvangu. Kutotamba nesu. Ndaurayigwa vana here vakomana? Uraura gwachi? Ah, zvapera. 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 Iwe hauite zvaunda muno. Unobva. Uyaite munhu mhani mukusiraga muchirova munhu ndoga muno muri mamupurisa. Aiwa, ndaisabhuku. Iwe mapurisa auya. Uya kuna mapurisa iwe. Apizve. Mapurisa anouya ungafunga mapurisa auya. Sumwa hande naye mapurisa. Takawanda asi wokuti Hande naye mapurisa. Reza uya va. Mapurisa. Mapurisa.